Names was 22/06/2024. Why not? Ndinoda mari yangu yandika kushandira mwezi inokwana kuita misere 500 US. Ndonya kwa mamaraka chokwa. Apana chatinobvunza bench. Tipe tizo kuti imwe wakashanda kwemazuva mangani uyezve pakataurwa nokuti uyezve muno zvamai pamainyorana here kuti zive kuti maishandirana. Ndakashanda kubva gore rakapera muna January kusvika muna August. Taiva takawirirana kuti achanipa 500 patikanyorerana pasi taiva pasina sezvo munhu akauya unotora kumba ari munhu wekugama vaya sekuru vangu vana vaizvadzi hama akangoti muzukuru uyu atishande neu pasina patainyorerana. Wakashanda mazuva mangani? Ndakashanda kubva muna January kusvika muna August 8 months. Pazuva kana pamwedzi maitana mai? Taitirana pazuva taiti tikakwanisa loads 4500 takaita maloads 10 takatiri 2 kuratidza kuti munhu mumwe nomwe anga ane 5 loads dzake umwe 5 loads dzake inindaiva kune 5 dzangu saka ikwangu 500. Amai usari kuti watipeni uzani kuti ndombonya idzi amai vainge vatironi vatinohwirisa Ndinopika naisho wangu zvose zvandishataura ichokwadi chisina mari amai gare pasi mungatipupurire zvipi zvamunoziva maererano nenyaya yemukomana kushanda kwaita kwamaitandao? Nyaya yemukomana uyu ndaitona akafona ari kutabex atifonere mwana kuti ngauye pomwe mwana ndokubva aenda ndokubva anzi muzoto ndoda kuti ushanda nechigayo chokugaya matombo taitona mwana wadzadzi yangu komana ndokakadzara mai sekuru anditi ndishande kuchigayo ndatoho komana akadzanga kuenda chinoshanda ndobva wavhiringana ikoko ndokubva adzoka tikanzi amai ini ndaona kuti tingapesane nasekuru paukama handichada sekuru akashandike navo ndokubva agara kumba mwana asati apiwa mari saka taitona akazoia kuma6 ndokumanheru baba vanotonga mwana uyu vakanga varipa ndokubva asvika ndokumbotaudzana negani ndokutaudzana mukomana akati aiwa sekuru inaichadzwa basa makanditi handina basa newe saka nhasina nawo basa nema handisi kuda kudzokera kubasa nokuti mabatiro amakandiita ndozvamaindiita chikafu mamusingandipe weksutu handina pakudzokera kubasa paakazoramba basa akanga nomwedzi mingani ashanda zvake inini ndichinyatsosiya mwedzi yacho ndisanyatsoisiya zvangu 4 months saka inini ndobva azopinda mutaiton twikanzi tete ndataura nomukomana tadzokera kubasa zvino ari kuramba uyu mukomana akati zvechokwadi amaina ndichada kudzokera kubasa sekuru ava havashandike navo tikati ho saka ari kuramba twikanzi aiwa ngaatiende mari yake ndikati handimubveta titsotsi ndikati saka iwe isati hazvina mhosva ndaamai vako
unonotaurirana handitika mutaurirani moshandisana mushe wedhaitoni uchishandawo mushe nomwana akati chokwadi atete inini handinitire chisotsi mari yake ndeta se ndinomupa mukomana akatanga kudzokera kubasa mafunga akatobiwa gasikoro vadaa kubasa kwadhaitoni akatsvaga gasikoro rakashanyika kusvikira akashanda akazobuda haana kana chaakadiwa chikafu chaitobva kumba kwangu Changamire muri iri kupupura mwana yekuti ndakashandiswa mahara ndisina chandakapiwa mari inosvika iyo $500 anobva ndapiwa asi ndakashanda ndisina chandakapiwa saka Changamire ikandipedzere nguva ndizoti Changamire mutombo wenyu unoti Changamire Wadhaitoni uya hapo but chapanoita kana chero tikatonga bench ka mune here macontract forms yamainyora pamanyaya dzemari idzi because pane zvimwe zvinhu zvatozogona kuti zvaenda kumalebha achichika mambooneka kufanike vasingazive zvavari kuita kuti kana tichitaura zvekushandirana zvinenge zviri zvinhu zvinonyorwa pasi nokuti kungoti nyuke ndine 1000 hatione here kuti fanike tinenge tichitoisa mumwe munhu mashoko yokungoti kana zvazoenda kumakotsi zvinonzi hapana patiri kuona pane contract yokunzi munhu anopiwa mari yakati iyoyo mavashanda paukama paukama ipapo raa bhizinisi arishandiswe kunzi paukama zvasvika pakudai umbo wachitobata kadii haiwe shama umbowo kana ukautaura iwe panyama yako pasina pakanyorerana naye because rava bhizinesi kai handiti tikutonga justice zvokuti hatidi kuti kana tikazenge nyaya yakufamba ichienda kumberi tozonzi bana mambo vakaita madofu tongotonga nyaya dzisina pamukasainirana nyaya waidhaitoni ano nyaya dzakawanda dzaaita munomu dzisina paakasainirana nevanhu pakawanda handiti dzese tongomuti akafoira dzese tokuti akafoira munogona kuwinwa nadhaitoni because dhaitoni kana anga achikutsotsa pasina mapepa ucharuza mari idzodzi time saka mungakwanisa here kuti pakuti mudhonzi makashandirana kana kuti pamunenge kana kuendawo kune kulebha ndakashandirana dhaitoni saka mari yakati cheveta kutown izvoya kunopa mambo kuti mambo uzopacha labor tinobva tenda kulebha ava ndiani mwana dameweni mumwe kuitinisawo asiri amai vako bhozi ndo kuti kuitinisira amai vako zvinokuda kuti zviende mumba kaizvo ungati mwana wangu haana kushanda kuri kushanda kwataita here kana kuti kuitinisa panyaya yebasa here panga pasina ava munotiwo anonyorawo nhasi dhaitoni ashanda mangwana haana kuuya mangwana ashanda mangwana haana kuuya taitogara ipapo kudai maidhando yadhando varipo vaindipupurira maishandira mari epedhei ataishandira mari pedhei achi taishandira paloti kana mambo vacho kakuita sei taishandira paloti pachipatikawirira tichiti lodi yakakwana kuti pa$100 paloti tikaita 10 loads pamusoro nokunga dambudziko rinenge tikachite kune vanhu vanoita zvezviguruguru izvi vanongochaja nokuti palodi ega ega iwewo kana uchingovashanda tinobhadhana so much saka vanhu ndo mashandiro anongeta vachingoitisana mumamaini mesomo ndo zvavanongeta saka kuti vazonyorerana unenge uri rutsotsi hwake iye nokutadza kugarisana nevamwe zvakanaka chete nokuti vamwe vese vazhinji abe yake vese ndizvavanongeta kana ndikaenda vese chigaya pamwe pamunhu nongoziva kuti nini muridzo pamwe pamunhu chapiwa yangu 100 uyo utakura lodhi yake woita se woenda but inyaya yekuti mukomana wehutsotsi paabvira zvokuti akunetsa nawo raagurupu rechitatu iri gurupu iyi raro chitatu right mambo chiri kuti vanhu kunyangwe kana mukazimunotora chikuenda kundoshandira munhu kana pamba pakani uchinguti $50 ngazvive zvino chakuru mazva nyaya dzinozongopedzisira chiri dzanyuka saizvo dzani but hadzizotongeka ona dhaitori nyaya dzake nevanhu vaainawo vakawanda zvokuti kana tisikatonga dzisina chapupu kana kuendesa maposi andinoona kutengera kutonga zvinhu zvokutongorasi saka ngavadzidze kuti kana vachiita zvinhu zvavanga vacho zvino Changamira ndinokutoona kuti nekesi yakamhangara iye yatatorasa bhozi odha dzinoita dzikazoenda nemamwe makoti dzaakuitwa apiro isisu kuno dare rinonzi
Makambata nemhosva mawana chini. Hatina chatinacho. Ndokuti dai iwe manga muchiti pane bhuku register rinoti rinonyorwa namabharani kana kuti munomuti ndiani ikoko hatimuzive kuti nhasi ashanda zvichitaura kuti madheta aya akashanda uye zvibhadhirwa mari yakati patei zvinongowekwa kunzi right iwe register unoriziva here ndere papi ndere pakambani yangu right uyu munhu unomuziva musi wakati akashanda saka munhu anofanira kubhadhirwa mari yakati zvinobatsira mambo kuti wangu but tikangoti isisu ane mari yangu 500 uyu anoti ano 500 kana dai mama kana basabu nenda kuudza kwena niswa nditika sabu wanotonga then iye davira kuti kana nyangwa ano chikwerete aizo saina maminisi ya sabu chokodi shuwa uyu ndakamishandisa asana kumenda mubhadhara zvaitibatsira isi kuno tive noumbo wakaita se maminisi wayo ndatenge ndakushandisa kuti iye akatosainira kuti chokodi andirese anozviziva amene unomusoro changamire kana chiri kuboyunga pamashura pongoto daitona wachoziya angoendesa wanyake parutivi daitona aitopupura varume avo kuti ndino mari dzawo dzandakashanda asa maidandawawa nokuda kwokuti kuda kundipa mari dzangu dzoti ndibhadhira vakomana ndavaitotaurwa vakomana kuti vakomana kuti atitotowaziva achipupuwa munomu asi nokuda kwokuti daitona hasi kuwanika andimuona manje bori wakatangopinda naye wewe ndio matauriro yakaita akatotishwa ndikuziziva ndizvo achitopupura ndishwa kumana vantu nazo ende shwa akusukunyeva tatinotogadzira zvigayi papa kumana vantu tinoona chigayi right iyi tuisangane nayo musi wa 20 unokunengeta chaputa wozi kana ndayafudzi yake ndavana major state ndoda kuoneka ndakabata chimwe chinhu chaita tichaitofedza kutsvaga futi makesi kana wewe ushinda unogona kutoita beda ndo wakachoka kana washuya washe kupura washwari shwa aishanda nandinika ndotibatsira iri ngari chenge